Ndichikutambirai zvekare pano paHatari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell azvibhadhariswe madikani. Nyaya ndinozvemuzara nhasi inyaya yaitika iko kuPlumtree. Nyaya iyi yaitikira pabusiness center inonzi iyo Musendu. Ndokumbira kutozvita zvatofuka comment section pamusoro penyaya iyi. Chingotiresi chimpisi kune uyo murume iye anga achinzi Mongeni Moyo. Mongeni Moyo murume iye anga ane 28 years. Zviri kunzi akatorana nasahwira wake vachienda pabusiness center inonzi iyo Musendu kunotandara. Vasahwira ava vanonzi ivo vaTobias Nyathi. Dostara ravo anonzi iye Tobias Nyathi. Tobias Nyathi murume iye ane 24 years. Ndinokumbira kuti titaure nyaya iyi tichiteka masaidzi ese enyaya iyi. Tobias Nyathi atorwa neshamwari yake inonzi Mongeni vachienda pabusiness center kunotandara. Zviri kunzi Tobias akashaya foni yake muhomwe. After ashaya foni yake aka-accusa munhu waainge aenda naye, aka-accusa shamwari yake achiti ndiwe wandibira foni. Zviri kunzi vakatanga kunetsana vasahwira vanova ivo vaMongeni Moyo vachiramba kuti inini handina kutora foni yako sahwira, tabva tese uku zvakanaka, ndazobanga foni yako nguva instant tese. Tobias ari kunzi akaramba achi-accusa friend yake, apo paakazonhonga chidhina akatema friend yake mumusoro akatanga kumurova zvakaipisisa. Mongeni arova zvakaipisisa, vanhu vakabata fight iyi. Tobias akatorerwa chidhina chainge akabata mumaoko. Akazama kumhanyiswa kuchipatara Mongeni kuti anorapwa nekuti ainge akuvara ende ropa richibuda rakawandisa. Mongeni asvika kuchipatara ari kunzi akafira pachipatara. Ndinokumbira kuti zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Mongeni zvireva kuti kurohwa kwaakaitwa ndozvakakonzeresa kuti Mongeni afe. Tobias kutaura kunoku ari mumaoko emapurisa. Iye Tobias mutauro wari kuita ari kuti ndaiye ndine shuwa yekuti ndiye ainge aba, ndiyo yaive mbavha yainge yaba foni yangu, asi hapana chawagona kusheedza ngozi mumusha. Ndinokumbira kuti zvatofuka comment section pamusoro penyaya iyi. Ngozi ndo yapinda mumusha, vanhu havachatyi kuurayana, vakungoti turi zvimatumbu zvavo chiro zvazvaita. Ndo muraramiro wakuita vanhu muno muna 2024 kunyanya munyika yedu yeZimbabwe. Muine zuva rakanaka. Much love.